inini handidi. Handiti. Kana tati chino handidi. Handiti morozvinzwa. Mwana uyu ini ndakamutaurira kuti murume yeye handikade kamunhika. Ndakakaona mhani pafoni inini. Ndakakuti kana munhu ada munhu anenge muregedza hamuri. Achikuda kudii? Kana wani mari izvo. Wakachena. Ati mani chikopenga. Chena. Tigashirika naye vana. Mutambo unyama. Mutambire mama. Mutambo. Ini. Kumbasha idzi dzamakapfeka idzi munodzitenga kupi vana? Mama, mbatya dzatikapfeka idzi tinotenga kushopu inonzi Zimlash Closet. Wakaiziva sei shopu yangu iwe? Handiti ndo shopu yandotenga. Saka mwana uyu ane sense of beauty. Tarisai machenero avakaita. Inde hatitoti muchayo nemabharu-bharu. Saka ndapenga ndikati handidi zvemabharu-bharu. Vanangu, kana iwe uchitenga kushopu yandinotenga kana zviri kureva kuti une sense of beauty. Saka wakada mwana wangu. Vana vakachena kana. Iwa kubva chiroora zvenyu mwanangu. Chiroora iudza ndiro iwe. Aiwa sunungukai vanangu handiti?